Great. Makadi makadi kuma TV mana enyika vamwe vari ku States, vamwe vari ku UK, Australia, Canada, South Africa. Kwese nenyika dzakasiyana. Donzo redu ndere kurwisa chirwere chinonzi Corona COVID-19. Vanokwanisa kudonate tichaisa ma details pass up. Asi nas toda kuti timbotandadzana timbokanganwa nhamo zvishoma handiti right shamari bata ichi timboita basi. Ivambe chinhambo zviganzi machinda takanda dziri kuti muze muchakwidza. Nongai, yeah. Aiwa iniringe, ziguti moze mchakwidza. Uchito nonga uzasi, yeah. Varume kune nzira nema, ndiyo inzira ninosesa. Uchito nonga uzasi, yeah. I'm not
Tamira Mzima Adagazo Yanzira. Twisty Pop. Dakara mai vangu vasofunza unombode isonoonda unombonzwe ibonomona chingo kashira kuti zvakagona chimwe kudori mwesuva uchamona samuzana muzana wezuro nembwa ziri kungotenderera sangoro usumba Jacaranda vavusa kuti ndiro rovaranda zarusa ingando chirwere chanditambusa manondo wenondo epururusa wenondo chiombe tanga kuzana daira kukandida ndichakurira chinondishungurutsa ironda kuti moyo wangu dai wazuru Mitoro yangu yose turuka Daira kandida ndishagurira Moyo wangu unodiza kutitoza ditambe Kwaru heru dari notinga tivambe Suwara wira uchani wona ndawa Tijivamba, tijitamba, tijizikinya Zimbabwean Artists.